one extra pata. Ndinoda life yangu pamwe newe ande kunotestwa ndiri ready ameno iwe chibomira kuresta amai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti timbonotestwa. Ndinokudai handidi mangwana kuti tigochema chingori better so. Handidi mangwana kuti tigochema mai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti tigotestwa. Nakutora nas wakuda tigoita nas urim fast chimbomira kan baby chimboita soft unotestwa ndo the best tinodecide atabakutesti kuziva zviri mukati ndovozveti amai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti timbonotestwa. Ndinokudai handidi mangwana kuti tigochema chingori better so. Handidi mangwana kuti tigochema mai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti tigotestwa. Chibodzima phone pinda mumota tiende toni ukumbotaura nani pafoni chimbonditambidza foni yako tione. Who is Sean? Usangotarisa pindura toni. Ndamirira namba dza wingi wakuseva uchiti ndivoni. Ndinokudai handidi mangwana kuti tigochema chingori better so. Handidi mangwana kuti tigochema mai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti tigotestwa. Nakutora nas wakuda tigoita nas urim fast chimbomira kan baby chimboita soft unotestwa ndo the best tinodecide atabakutesti kuziva zviri mukati ndovozveti amai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti timbonotestwa. Ndinokudai handidi mangwana kuti tigochema chingori better so. Handidi mangwana kuti tigochema mai mwana ndokudai. That's why ndavafunga kuti tigotestwa. Chibodzima phone pinda mumota tiende toni ukumbotaura nani pafoni chimbonditambidza foni yako tione. Who is Sean? Usangotarisa pindura toni. Ndamirira namba dza wingi wakuseva uchiti ndivoni.